Hello. Hello, Paradio. My pina batch longa stand yan. Stand di Roman Reigns. Kwazi zai chinswe. And sudo kwazi anda angani dango kudzekuti inda nonga begri ne 3,000 US ne chitupa chakanzi Thomas Mbiremoto. Tokubatai kupi kuti mukwase kudzorera varidzi vacho. Aiwa ndanga chidangoti vanoya chitora chitupa chete aiwa marantsi kuda nayo. Mova mandiridzo songo yekuti tapinda tapinda.